Laina Kefa ndiwe Peter Matope ndiwe ndiri pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipuma kuroyi uye kuti ndakadya pfuma yemwana wemukadzi wako. Uya nana mbuya wako, uya nembuya dzako tipanina Peter Matope. Nyaya kundipuma kuroyi kuti ndakadya pfuma yemwana wako wemukadzi wako. Uya nana mbuya. Taura tinzwe Laina kuti vakakupuma ipapi zvanga zvaita sei? Munongoti mambo chete. Munokamere ipapa? Mukwasha kurora mwana wenji. Mwana ini ndiri mubereko wokurera asi nyakutumbura akandisiyira vana asipo. Mukwasha wangu Peter ndofunga paane 8 years dzakakwana akatanga kushaikirwa nemwana. Ashaikirwa nemwana takasimudza mwana kubva kuHarare tichiuya kwaMasvosva. Tauya kwaMasvosva tasvika pamusha. Pane nguva yekuti musha wese unopinda mumba vachifanana umbo kuti tiudze kuti mwana akashaya sei. Mukwasha wangu Matope haana kuzvirereka. Akasimuka akamira pamusuo akati zvaita zvakanaka nekuti munhu auraya mwana wangu muroyi ndiye wandauya naye uyu. Achibva atora heti yake achibva rovera pasi. Atove makore. Zvadaro saizvozvo takasumuka ndokuenda kwedu isusu kwaMapfuwa. Tadzokera kwaMapfuwa nemhuri ndina nababa vangu. Takazoona mangwana kuseni vaakutevera iye nemadzitete ake nabamini vake. Vadaro saizvozvo vakauya vachikumbira ruregerero. Saka ini ndakanga ndine vazukuru vangu vekwabhuri nevekwaMutumwi nevekwaChingwari. Saka vadaro vakati aiwa isusu tauya tikuzoti Peter mwana wedu akanganisa. Saka tauya kuzoti tizotaurirana. Vazukuru vangu vakati isusu takutaurira mbuya vedu zvavanoda. Takuda mbudzi nemari shomanene. Takafungidzira kuti Mukwasha achateera nembudzi kana kuti achazoripa kusvika nhasi. Nhasi uno ndabva ndarwarwa nemwana ane 4 weeks arwara. Ndakatora mwana wangu ndikaendesa kuchipatara. Mukadzi wake arwara nemusoro. Iye akanga ari kubhindura. Taakufambira kuenda akapiwa bhedha mwana uyu kwaFens Clinic. Kubva zvanzi kwaFens Clinic hakuna nzvimbo. Ndovanzi ngaaende paCBD Hospital muna Samura Mashiro kona na7th Street. Saka Mukwasha akazoti auya akandifonera. Ipapo ndakanga futi ndiri pamari yemwana wanzvadzi yangu akanga ashaya. Mukwasha akafona achituka achiti zvoni kwemi maendesa mukadzi wangu kuhospital sei useless hospital. Ndikati ini ndandangoteera zvemadoctors zvavanotaura kuti endai kwakati nokuti hospital yakazara. Akati manesa maendesa nemadoctors amaendesa haana kundibata zvakanaka. Ndikati asori Mukwasha zvamauya imi moita sei mochitsvaga pekuti moita sei muendese mwana wenyu. Saka Mukwasha uyu asikutanga akambondirasira futi mwana kumusana. Mwana wake arwara tasangana pamashops akabva ndipa mwana arwara akaita chipo che2 months kana si mistake kana 3 months asina kuteera mwana tikarera mwana. Ndikangoti semunhu anongondigara kandikumharekedza ndichengete mwana. Musi uno musi wa7 tasvika pahospital. Ndo musi wandasvika achitaura kuti zvoni imimi takasvika takapinda muhospital taipinda na10 kusvika na11. Saka akabva ati Mukwasha kwakapinda inini natete vangu nimuroora mukadzi wemwana wangu. Ndobva ati kuna tete vangu sei muri kupa sadza murwere uyu. Ndokumva ivo tete
vakati zvikanzi siyai zvamuri kuita izvozvo musapesadza chi mukadzi wangu nokuti ini handite zvezvigure-gure handite zveun'anga-n'anga saka mudzane musadzoke muno. Ipapo mukwasha wangu akanga uya nemumwe mupostori waakanga anayo. Postori iye isaipinda mukwasha wakatombonditi out. Ndakati regedze nditi out zvangu ndabuda mana kugara pana baba pana vachingwara manda vataura ndozvaita mukwasha. Zvadaro saizvozvo ndakamboti ndoregedza kuenda kuhospital iyi. Ndoka ndafonera hanzvadzi yangu ndikati ndozvikuita mukwasha. Mukwasha ndikuma tichi kekare kurwa. Zvikandi hanzvadzi yangu iwewe mwana uyu wakamurera kuti mukwasha yazomuona mukadzi wake akamuona iwo chitomuchengeta akatomuchiva iye mukadzi wako iye akaita sei akanaka kudhara. Saka nhasi angazokuti waroya pakuita sei. Ndobva zvandirwadza. Padaro saizvozvo vauyazve mwana ashaya akazoshayamiswa 13 tapedza nyayo ashayamiswa 13 mukwasha wangu akauya nebhazi renyaradzo nemutumbi akasvika ini manje ndaizwa mwoyo kuda kufenda ndaichema vandabudiswa panze ndobva vasvika nemutumbi vawasvikopinda mumba mutumbi akazoshayamiswa 13 mwedzi uno ndokubva vapinza mumba ndiri panze. Mukwasha ndoona kuti ndakagara pansi pandabatwa bhozi ndaizwa kufenda bhozi ndiri mafitsi saka ndaizwa kuda kufenda mandabudiswa pansi. Vakangopinza bhokisi remwana harinambopedza 10 minutes vauribudisa vanhu vakonzi bonai botving nemukwasha ndini tokubhadhara nyara dzezvozvi 30 minutes in time ndofanira kunge ndatosunga panapa kuenda kwamasvosva nemutumbi. Indasumuka manje ndakuenda ndakaona bhokisi mumba musisina. Mukwasha kupopota ane muzukuru wake akanga ane tindi futa zvikanzi nemukwasha bhazi rinei handisi kuzopinda vanhu kwachingwara riri kupinda vanhu kwamashungi nevanhu kupi vekwamatopi. Saka pakazoita muzukuru wake omwe akanga ane tindi mukadzi zvikanzi vanhu kwachingwara imbwa dzisina muswe chichichi mutumbi wakatomira bhazi rakatomira panze. Ndoka ndakaonota vanhu ava vachandovakanganisira chii. Mwana vakanditorera tiri kuhospital ndandichengeta mwana wake ndochengeta mwana wake dadzigomo ndochengeta mwana wake ndogara naye. Saka ndakamboona kuti zvavari kuita izvazvirema. Saka akazotaura muromo wokuti munhu akangoya zvekumhanya-mhanya ndimutema nedemba. Mukwasha wangu nenzeve dzangu ndiri kunzwa ana tete wangu vari kunzwa chiita chevanhu chiri kuita sei chiri kunzwa. Ndoka ndakati ndikaenda kumusha inini chanotemwa nedemo kana kuti ndichanoitwa zvandakamboitwa pamwana wokutanga kuti muroyi uyauyazve. Saka ini bheta ndisari ndobva ndaona kuti zviri nani ndoyozomang'ara nyaya yangu kupi kumatare ndichenurwe nemukwasha wangu nokuti mukwasha wangu pamwe pane paakanzwa akandibata kuti inini ndiri muroyi. Asi mukadzi vana mai vevana vasati vashaya vakauya vakandisiyira vana vari vadiki kudai vachiri kutoitira tsvina mabhuku. Nhasi vakura vana tositanga kuroya vana vakura vemuno. Inini nemukadzi wotaiwadzana zvakanaka. Mwana wake ndaifambidzana naye akairidzika nditsikewo. Kana paakarwara nemusoro akauya kwandiri mai ndarwara ndika ndochifonera baba zvikanzi mama handiri kuchipatara musoro ngoita sei warwara. Mukadzi wake akashayika nekuda kwemeningitis plus I think akange adefaulta matablets because madoctors akazotipa tsamba yekuti muri kuona zvashayisa mwana wenyu inyaya idzi but mukwasha wedu uyu akanga asingaita sei asingatibutire pachena isu sevabereki. Ndo zvakaitika pana matope ava kusvika ndizoya kuzomang'ara kuno kudai. Ndo nyaya yangu yandauya nayo kuti mukwasha wangu andichenure. Saka munoda kuripwa chii kuti abva aziwe zvibva zvabve pamuromo penyu. Inini ndingatoti mukwasha wekutoti ndichenurane naye ndatanga ndipa mari dzangu dzese dzandaibhadhara muhospital because ainyepera hama dzake achiti ari kubhadhara mari ari ega. Yeti isusu taitobvisawo mari ndichi haya motikari yaitokwirawo iyi tichienda kuchipatara kunoona mwana wangu. Imari yese pamwe chete leta $430. ndo zvanoda kubhadhara wanditi. Zvakare nekundipuma uroyi mwana wake akazoya naye mari mwezuro. Saka munoda kubhadhara chii kuti abva akupindura apindure zvizere.
iyo 430 inobva yakabva zvese kana kuti chii? Aiwa, handizoziva kuti dare rinoti kudii. Imimi zvamunoda nekuti imimi ndimi dare risati rakarwadzirwa. Arwadzirwa ndimi. Ina chitoda kuti andiripe mombe nembudzi yangu yakatanga kundipuma uroyi. Nasona auya mari mwezi yakauya akundisira mwana. Akukumbira futi muroyi kuti ndichengetere mwana. Izvo zvine mwana wakasiya kumba. Saka munoona unodana ndakaini. Right, izvo zviri kutaurwa anzi I think wazvinzwa mastages kuwatuka panhamo yekutanga, panhamo kuurwere nepanhamo yekupedzisira uchiwatuka. Saka hanzi nahambuya wangu kuti zvinge zvichipera izvi yandiri nemukwasha ndaingoti izvo izvi hazvoni riri pane 430 nemombe imwe chete nembudzi imwe chete kuti ndi mwoyo wangu usununguke tochitanga kufamba gwendo mumwe chete tiri pamwe chete. Saka unoti chii mukwangu? Peter vadare vakaungwa chipindura zvinotaurwa naamai vangu zvizhinji zvacho vandinyepera zvikuru sei pakuti ini ndakavati muroyi. Ini handina kubuditsa shoko rekuti wakati chiiwe ini ndakasvika ndingova kuti tete wavo ini handivazive zvangu vachipa mudzimai vangu chikafu mapiro aya vaimuita haana kundifadza kuti mudzimai vangu ainge ano maronda pauka kazi kushama kweke kwakunetsa aive munhu wekunyengetedza but iwe waiti vakatora sipuni woita zvekumfonyekedza tora sipuni womfonyekedza tora sipuni vakaita katatu matama ozara munhu haasi kumedza akakosora akarutsa ndopandakabvunza kuti mapiro vidziya muri kuita chikafu mudzimai vangu muda kuuraya here hazvina kuti handina kuzvifara nazvo zvinani kuti muregedze zvinhu inga ane munhu ane vanhu vachisomupa chikafu mazuva ese imazofarira kumupa nhasi sei hakuda here panze inimi handiti kuita se handiri kuona ifuti munhu ndio mashoko andakataura ari chimashoko eyayo wadare mazuva mashoko aakataura anoichei hazvina kusiyana nezvanotaurwa atori mashoko tingapedzerwe nguva nababa wachitaurira wegawo kuti ndakatopuma kuti kudai panze muda kuuraya waona kakupinza kwakuda kushatirwa kungopinzawo hawasi mwoyo wavo wokuti ndikuurayirwa mukadzi wove watoopokaa. Saka vasapedzera havo dare nguva ndavatotenda mai avo vati hawarida mombe imwe chete dai vange vari wana ambuya wamwe chaivo chaivo vaitoda nhatu chaidzo nekuti kupumana iyo zvinova kuti muroyi wacho ari kukuroyera futi waakumupa futi mwana kuti andofuraya futi zvacho zvinodawanyatofidha sei manje zvinoda kugara pamusoro ndakanoa mwana agara ndokwaanogara vamai vacho vavapenyu ini ndinogara musango nebasa ndinotouya dzimwe nguva nditomuona anenge ari kwambuya wacho ndokwaagara vanotogara saka ndakadzosera mwana kwaanoita se kwaanogara. aiwa zvino zvati kuti iwewe uchiona wari kuita wachifidha mukadzi wako zviri rafu zvekuda kuuraya kumwana wako unofunga kuti wari kuita sei? ndo mubvunzo wangu pamusoro ichangamiri ava havasiriwo waifidha mudzimai wangu wavari kuti tete wavo vacho ndo waifidha mudzimai wangu. Saka ava vangambotadzi kufidha mwana wangu ivo vakatanga kufidha mukadzi wangu ari mubibi zvikasvika ipapo asi wavari kuti tete wacho ivavo ndo wandisina kufana nemafidhira handina kuvati muroipa ndava kuti munoda kuuraya here handina kuti ndine mubvunzo wokule kwasha wandina mubvunzo kuti akarooreke mukusho. okay ngatimbotange tapedza imwe chete nekuti inerora haipo padare rako tikada kupinda dzakawanda wanda hatibudi neimwe chete nekuti apa hapana pataurwa zverora handiti imi mazviona kupi zverora ndinoda kuzomubvunza mumwe mubvunzo after apindura pane zvinoda kuzotaura
ndokuti imimi zveroora mazviona kupi kuti muzvipinze kuti ndizvipinze maitiro ake ari kuita nematauro ari kuita akuratidza kuti kuna amai vakachengeta mwana uyu haana respect kwaari kwabari dai achinyatsoziva kuti ndeamai akanyatsorora ari mukwasha akapinda mumusha anokwanisa kuzvityora pana amai aiwa asi rora iri mai avo anoridya here wanodya aringachinzi maredzi vanotwanegwakaniro saka watirora kaiwe wakuenda futi kumaredzi uri kuona nyaya dzavo dziri kuwana panozotaurwa iye maredzi maredzwa hanzi panobviswa rora kana ari maredzwa maredzwa ndo zvatiri kuona kuti ruda kuti tione kuti uri kuona nyaya dzavo dzauri kupinza wapinza rora wakupinza maredzwa uchapinza futi imwe tikaramba tiinewe ngatitaurei nyaya yatiinayo yekudii okay right kumuswe bhazi renyara wakavaita sei wakavaona zambwe uiparudiwa kuti varazopinda pachitunha chatobuda wakati hamukwire vanhu ivavo vakukuriwa kupuma hatizi kupuma ukapimasi kuti varei zvirikutaurwa naishe vari kuda kuti wataura incident 1 kana kuti chiitiko chimwe chete asi wakataura zviitiko zvakawanda zvawakawapumha ndo zvaari kubvunza ishe kuti ko zvimwe zviitiko izvo unoti chiinazvo zvekuwapumha apa tazviona kuti wakapumha nekuti ava ndo wanga waina tete kana wakaona tete vachimuponyekedza iwo wakanyarara it means kuti wanga waine rimwe uchibva wadzinga nechikonzero ichocho handiti ndakadzinga wese achibva kuti hatari kuzokuonai futi munomu it means wakanga waine chi rimwe chete handiti zisati zvoine uchini wakanga wasima muhospital waitwa wepanzi but wati ingambuta kuti wakasvika waina tete ava vakanga vasima ndakasvika muina tete wari kuti tete wacho inandivaziva kuti tete ava vakanga vatobuda vari panzi tete ndo ndakasvika varimo ndo wakadzinga ndo ndakadzinga kwete amai ndizvo here kamamube tatiri tese patakabuda chida kudaidza hanzvadzi yavo afa tivabatsirane natetevangu kuti vavape chikafu ndo pavakasara vachidzinga vachizotaura zvavakataura muroora mukadzi wemwana wavo varipo anove ambuya wavo ko chimwe chiitiko zvekutaurwa zvebhazi ndofunga ini handina kutaura ndichiti vanhu musaite zvamuri kuita ine ndakaenda puhwa nguva kunyaradza ndakangoti zvanzi 30 minutes bhazi robva radi rasimuka ini handina kutozimbomira pabhazi ndakabva ndangobva ndichibva ndaenda vaitonga bhazi vazukuru vangu ini zvekuti zvinzi pazvi vakasonzi ava vana kukwira vanhu vakanyorwa vacho nhamba kwebhazi raizivati 68 hafuye kwachingwaro inzwa muchinda nhamo handiti yanga iri nhamo yako hanenge riri tesi anga afirwa ndiani inini naambuya wangu uri uzvoni ambuya mukadzi wavo here kwete mwana wavo saka anenge afirwa ndiani mukadzi wangu inini akafa baba wangu afirwa nakwete ambuya wangu afirwa kwete konge urutaura kuti takange tafirwa tese anga afirwa ndiani ndini saka kana zviro zvichinatswa zvichikanganiswa pakufirwa parufu rwemukadzi wako iwewe anonzi akanganisa ndiani ndini saka ndoona uchiti batai imbwa dzenyu iwewe waunzwa mashoko ayeka ari kutaurwa akaipa kunana tezvara wako kuti hapana wekwachinguva panopinda iwewe wonyarara bhazi rosimuka anenge ari kuzvitaura izvozvo ndiani handini ndine ndichitaura asi chiitiko chichakaitika ndisipo ndakaenda tokudaro right handei chimwe chiitiko zvakare chipa nhamo yekutanga yemwana wako yawakapomota uri patoki chipa nhamo yekutanga vangangonditi zvavo ndakavati muroi handina kumbotaura ndichidaro wakabva wangorama wachibva kuda wachidi
wachienda wakati chii ina ndinangobvira akatimba nomowe wakati chii handichaziva zvangu kuti asi kana usina kuti muroi Peter wakamira pamusuo wabvisa heti warorera pasi handina kumira pamusuo ndenge ndakatogara pachigaro asi heti wakabvisa heti ndenge ndakatobvisa kudara kuzivaive nevanhu warorera pasi vanachichiwari heti ndenge ndakatobvisa warorera pasi hazi kurera pasi handina kurera pasi saka iwe wakataura kuti chii haindangoti handina kufara nekufa kwaita mwana wangu handina kumboti ambira ndowakauraya mwana wangu handakumbodaro wakati ndiani handina munhu ndakataura zita rake kana usina kufara because utoratidza kuti panhamo ipapo pane chiitiko chinenge chiripo chisina kukufadza maitikira zvakaita ndapi ndavakaramwa vakabva vaenda haina handina zvandakataura zvakaipa ipapo asi Peter unoona ambuya wako vane mwoyo wakanaka toda kuti tichenesane nemukwasha wangu nanhasi mwana wako ari kugara kumba kwavo ndiwe wakatomuendesa asi zvawakuita zvimunomukuramba zvinhu zvisina basa da uri mwe munhu anoda kuchenesa uri kutaurawo zvakanaka kana uri kuramba manzi mukutoedzera zvausunzari muda kubatana muchatobatana makutoedzera ngekuti uri kuramba zvinhu zvaunoziva kunyepa handisi kunyepa changanisha okay asi kuti ndinoita sendiri kunyepa but ndine chitauro chi semaziro angu zvavari kuita zvakanaka vaita zvakanaka kuti chenesai nekuti inini naambuya wangu handina dambudziko navo iwe pano pamamboka ndo pano panotaurwa kuti kana muroi ari muroi unotaura kuti muroi so zati pabhepa akadii zvakagadzirwa zvakacheneswa unoti ambuya wako muroi musore chakadii ambuya wangu wasi muroi asi zviito zvavo ndezveuroi akweti Undo nyaya yekutorwa inyaya yakaitika panhamo pane paine vanhu vakasiyana-siyana rukama newasirukama pane iri auya akamira semboo kune mapatisi ari mairi kuti izvi zvataurwa zvazomira zvadai kuona wese uya kuti aivhiwa ichitotovhiwa amuri pane mboo iri dzauya dzauya kupasanura nyaya wasimu taurai tinzo tangai ini ndini tete vacho ndikutaurwa kuti ndaipa chikafu ndichimbunyikidza chokwadi mashoko angarambe zvake mupambweni mashoko akataura ini ndirimo muroora varoora vairi varimo nesi akanga akamira akati handidi kukuonai pano handite zveun'anga-n'anga ini handite zvezvibhure-bhure ini mukadzoka kuti pano ndichakuita chimwe chinhu mukadzi wangu uyu kana kanzi nhasi afa ndochema ndega kudai varoyi ndichibva ndabuda ipapo ndikaenda kuna baba vemukadzi wakafa ndikati sekuru zviri mukati umo zvinopinda zvakanaka pano tabatwa uroyi tanzi tiri varoyi pamusoro pekupa mwana chikafu kana achiita miromo yese yanga yatsvuka mwana watakasiya zorwatona miromo yake yakanaka chizva ndaita maronda abuda mukati ndaitokanya nesi akamira pakati gogo musapene maoko kanyai nesipuni ndichitora shoma ndichitaura naye kuti chimusoka akangosvika muri kuita chafu ndimani handikoziveimo kasi nguva yese anotoona ndichina chipatara nguva yese anotoona ndinambo yake naita zvakavake kana sekuru ari kuti kudii ndikati ichokwadi uyu maini nochona vakanga varipo gogo vakaenda pane hanzvadzi yake matoto vakati tete inzwa ihero kari kutaurwa ino munoti kudii kansienini nditoone dzangu dzokutondinetsa sienini muroora akanga asara ari panzapa nemunin'ina wekuchitungwiza anga asaramo aiwa vakapuwa mavhu nemarara tezvavaka aripo yekumushamisa yese yekubvisa pakaita ita chirovera pasi anozvitaurira ari pano nemurumwa
taurai tezvako kana kusimuka pamsure inini ndiyangadzira maya akashaya mwana wokutanga ndaive takatakura bhoti kubva kutapana kuya kuno kuparisari tasvika kwarisari tine bhoti tatine mapikup 2 tasvika kwarisari kumusha kwoo mukicheni ndomba takapinda tagara masuku wavo wavabvunza titsanungure zvakafamba sei uyaichema muzukuru wangu achiti amai ava ndovanoziva kufa kwomwana wangu ndauya naye munhu anoziva kufa anga akagara tatagara kicheni mamukavakirwa inda akagara kuzi nepadhuwa akazvishuva heti akabvisa akarwera pasi ndauya naye munhu anoziva kufa kwemwana wangu ndomataura vakaita tadaro mureko achimwarwarwa hanzvadzi yangu vakambva ati panapa zvina zvinomira muti atezva torai motikari ino tidhiraivhe tidzoke tigoenda tuende vari padhuze nepadhuze takadhiraivha motikari takaenda kuivava ama kusiyena ake vakazotevera kwava vachiuya zokumbira regero vanga vagarawo mukicheni indanda yangogara akare ikako vachitaura zvati hapana takataura ichangu kwakukugoni ataura vataura pai vakumbirana regerero pazozonzi pachazoreitwa mbudzi nemari yakataura zvinhu zvazvina kuzodzoka hanzvadzi yangu ikauya kuti vanhu ava vanoita sei havana kuuya kuzodzosa kubvisa zviaataura hamino tinofambisa sei ine hamwe ndokumara izvi munomwanizo tinofambisa sei tambogara pai akazoita urovha wacho haana kukwanisa tikazoziva kuti nesituation yemunyika zvina zvinomira kuti pamwe akazowana achata achabvisa mbudzi haisi $35 $40 unotenga mbudzi hazvina kunge zvakapinda serese asi manje pazoitika wezvi inde handisi vakazongofonera vachibva vari mumotikari kuhospital vachienda kutafura vachitonesana motikari munoyaitiwo noise ndikati hazviite kuti mupopotedza muchibva munonaiti murwede masvika kumba moita sei munyatsogara pasi motaura ini ndopandokwanisa kuti zvakaitika kuhospital nhasi zvakaitika kumusha ndopandokwanisa kuita pamusoro mama inini ndakafonwa nemwana chitomutadza kwashaika tichitanga kusvika akatidaidza akatona baba pane nyaya iri kuno yakaitika kuhospital kubva taenda zvanzi pana mai vanga vari kuhospital vaipa mukadzi wangu chikafu iye mumwoyo make haana kuziva kuti nditete vanhu vambuya vanhu akati ndine kutaura kwandaita sei kwandaita asi ndikushaya kuziva kuti ndotaura sei namai vangu nyaya iyi sezvoti panhamo tikabva tati nyaya dzidzi ndichazotaura kuti kupi takumusha taenda kumusha izvezvi takabva tagara semhuri taida kuti tione kutaura namamavo kuti tione kuti tonyatsokutaura nasei kozi vanhu vakanga vari mubhazi munonga vanhu vanenge vangosiyana siyana either hama yake ikangotaura zina basa ndianenge atoita sei ndianenge atotaura vamwe vanenge vachimwadoro vachidii but nyaya iyo takatoidiscuss izvo zvikana mugroup tatodiscussa nyaya yekuti tikwanise kunotaura namama watone way forward utoriwe iye ndokutaura aizvo zvatoita sina kumbenga inde ndazwa pachinzi wakanokumbira regerero seni kwacho awainokumbira regerero hei kana vari kuramba kuti zvawakaita izvi hawana kuzviita rwedu wangotitsanangurire nyaya ndosamasure pamwe mwana makazoenda munokumbira regerero pamaramba kuti makarera iti pasi regerero makaenda kunokumbira rwanga ruri rwei ndo zviri kubvunza amuzorechana ipapo handitozive because handisini ndakaenda ikoko ndakandisipa ndachanditoziva neimwe nzira mumwoyo tingatovhambate nemusora dare akutosora dare asi kuona kwangu uyo munin'ina wake uyu ndiye wataakutoita iye auya nenyaya yake yakanaka yekuti vari kudawo kuti ataura amai wavo vachemisana but iye uyu
anofanira kuti dare rimpe kamushando kusora dare kwaari kuita iko. Okay. Right, saka Peter dare rakubata nemhosva kuti pane umbo uzere kuti wakashora ukatuka ambuya wako nehama dzavo. Saka ambuya wako wati kuti ndicheneswe ukandipo 430 nemombe imwe chete nembudzi yawakanga wakagara wakandipromisa pekutanga ndinochenurwa. Unoti kudii? Sorry, changamira. Zvawari kutaura handirambi ndinozvinzwa, asi semwana ndinokumbirawo kudamburirwawo shoma ndinoitawo zvinokwanisawo pakaita sei tisachanetseke nedare ndipapo unoda kudamburirwa ambuya waripo sekumwino wako akarwara anoziya matare. Sorry, changamira. Ndoda kudamburirwawo pa 430 ndodamburirwawo pamombe kuti zvinhu zvakatondiremerawo ndokwanisa kuchengesana navo chikumbi pakawari. Hanzi takatadza mungati damburiro here kuti muripo udzike? Inini mukwasha wangu uyu anokwanise kumudamburira. Kunyange vana vese vandari kuchengeta vana vake, handina kana mvura yekumwa yakadai yakandira. Ndini ndinoona pane sipo, ndini ndinoona pane chikafu. Mubvunzei kuti pane kana gosa rakambondigira rekuti mwana azodya wake waakabereka. Ipapo handikwanise. Iyo yabva kuna ambuya. Saka dare rinoti unofambisa 430 mombe imwe chete, mombe dare i350. Saka tikazi plaza 430 na 350 inoita 780. Nembudzi imwe chete i$40. Toisa $40 chatiti pa 780 yobva ita chi 820. Saka wobvisa 800. Tabvisa ka 20 hapo $800 unoibvisa ringi USA. Sorry, changamira. Mari zvinezvi ndakabatikana handisina kana mari. Mari yakapera ndikatsawo mudzimai wangu nekuzoiganawo naye. Apa ndinokasika kuibvisa ndikanyeka changamira. Hanzi unobvisa rini? Hazvina kunzi makore mashanu here, matatu here, zvazvirini. Ndichagara pasi nevamwe vangu ndokwanisa kunge aiwa chotoda dare rinoda kana uri kuda izvozvo tinokupa kana nguva yekuti wobuda wogara pasi nevamwe wako wodzoka wochitaura kuti unozvibvisa rini. Right. Pamusoro mambo ndaikumburoti kuna mama tikaita payment plan yekubhadhara kana michena ndo zvacho zvatiri kuti tichitaura tinzwe kuti unobhadhara mari plus mune makosti enyu chibva imaisa imari yamabvisa yemasamoni nedare. So that payment plan inobva yapinda ipapo. $80. Saka tata tichitongoiti 900 titadzora 20 years yozoita 900. Right. Saka 900 munoibhadhara sei? Chiite mwaroora kubatsirwa takupai nguva yakareba. kwanisa kuapa $50 pamana ishoma imhosva kai otherwise dare rinongoti rakuuya kundokumba zvinhu zvinotengesa roreza mari mangwani chai
kuti mhosva yakaparwa mbuya ambuya wenyu moziyawo kuti mune mwana ari kuchengeta. Aiwa, ndozvatinoti hazviiti. Right, mobhadhara $200 every month. Mwedzi unovapera. Kupera kwayo next month chi? May 30, 200, wokupedzisira 100. Saka 5 months to pay. Okay. Chisimukai mwene.